Ndinokutendai baba muneni Traore. Nyaya mai Muchinguri yamuri kutaura nezvayo. Vanhu havanzwisisi vana mai Muchinguri mabhogasi. Fambi dzepolitics. Amai Muchinguri nhoroondo yavo chaiyo chaiyo. Mai Muchinguri kana tichitaura pahistory, mai Muchinguri vanopromotwa nenyaya yekuti ndivo vakafanana nekuti ivo. Kana tichitarisa isusu vanoda kutorwa tingati saani zviya, tingati saani kweisusu mufananidzo watikapa, vanotorwa samambokadzi. Chikonzero chii vachitorwa samambokadzi neZanu? Mai Muchinguri ndo vakaita kuti ZANU PF iwe mupower, ndo vakaita kuti vana Mugabe vave mupower nana Mnangagwa. Chihurumende chiripo kuti chiwe mupower kuti vatonge zvavari kuita izvozvi cause of mai Muchinguri. Pasina mai Muchinguri Mnangagwa ungadai usina kutonga. Pasina mai Muchinguri Mugabe ungadai usina kutonga. Pasina Muchinguri timu rese riripo iri ringadai risipo. Pasina mai Muchinguri vana Herbert Chitepo vangadai vasina kufa. Pasina mai Muchinguri vana Tongogara vangadai vasina kufa. Pasina mai Muchinguri vana Solomon Mujuru vangadai vasina kufa. Vana Bhodagezi vese vana Manyika vaye because of chihurumende chakakonzeswa namai Muchinguri ichi. Munhu aifanira kunge akatonga nyika yeZimbabwe, first president, first leader, was Tongogara Josiah. Mai Muchinguri vakanga vari mahure akanga achihura vari kuChimoyo kuMozambique vachitengesa makotsi. Kana pakabhombwa Chimoyo, vana mai Muchinguri vari kunzi kuti vararame vapone, vari kunzi vanga vari pasi pebridge vachitamba muchongoyo nemafesi imomomo. Mai Muchinguri is not a war veteran life kuti wakabata futi wachirwa hondo. Mai Muchinguri vakashandiswa neintelligence dzeZANU PF dzakanga dzitungamirwa dzeZanula forces dzaitungamirwa naMnangagwa. Mai Muchinguri ndo one of the key vakashandiswa naED kuuraya nekutswepa Tongogara. Vanhu vakubva kumasizifire vakuenda kumasizifire vachibva kuMozambique vakuuya munyika ceasefire 1979. Vana mai Muchinguri ndo vakauya vachichengetedza. Mai Muchinguri vainzi vaexcort leader Tongogara. Mai Muchinguri vakauya vakagara kuseri zvima 404 zvekudhara zviya vari kuseri kwaTongogara kugotsi kwake uko vakabata pfuti yakatokokwa kuitira maenemy. Tongogara akapfurwa aida kunopinda nekuDarwin achibva kuMozambique, but nyika yakavharwa ikanzi mota yaTongogara yakatsika chimbambaira. Why Opa Muchinguri anga asina kufa but with the same car? Why mota yacho isina kuparara but the same car? Opa Muchinguri kana vanhu vekwaTongogara vachizvinzwa ndiye munhu akauraya Tongogara. Vana veZimbabwe muchizvinzwa. Saka Opa Muchinguri unoshandiswa, ndiye akanga ari vari vaviri chete naTongogara, ndiye anoziva rufu rwaTongogara. Opa Muchinguri. Opa Muchinguri akanga arongwa dhiresi akanga arongwa na Emerson Mnangagwa. Emerson haana kurwa hondo zvekubata pfuti. Emerson akanga ari kuintelligence dzekuchengetedza bato. Wari kuMozambique ndiye aichengetedza maofisi aana Mnangagwa, aana Mugabe. Emerson aichengetedza ofisi yaMugabe. That's why pakatambwa chikiribiri chokuti Tongogara adai akararama, Mugabe anga asikatongi kana vamwe vese vazhinji vari mugovernment vanga vasina simba because commander Tongogara ndiye aiziva zvese. Saka mai Muchinguri pavari paya vane tone history yekuurayisa macomrades, vane history yekuhura nemacomrades. Saka mai Muchinguri muchiziva achibva kuhondo vakatombororwa nainzi Muchinguri. Mukashiri kashiri ameno Muchinguri kashiri wati sene muyawo chaili Muchinguri kashiri, I don't know, but vanga vakarorwa. Mai Muchinguri the late kuma 1990s uko mai Muchinguri vakanga vakuhura na Simon Chimbetu vakaita mwana na Chimbetu mai Muchinguri. The same time pakafa Sali Mugabe mai Muchinguri vakanga Mugabe anga akuda kufimbirwa mai Muchinguri akuda kuti aite madini na mai Muchinguri kuti mai Muchinguri aite mukadzi wa Mugabe. Kana muchiziva pakasungwa Simon Chimbetu achipomerwa mhosva yaakapomerwa iyaiya,
yanga isiri mhosva yanga iri bhaisi. Opa Chimbetu akanga achifikiswa nyaya yekuti akanga akudanana namai Muchinguri. That's why Chimbetu munoziva mazuva akazemba I love you Manika girl wati anzi opa what song yakaimba yaya beautiful girl Manika opa Muchinguri. Chimbetu ndo nyaya yakashungurudzwa na Robert Mugabe. Nanhasi Chimbetu une mwana, opa Muchinguri une mwana kwa Chimbetu. Vanana membo chinomona vakanga vari kuhondo, hapana hondo yavakapinda kana makomrade akazara munyika. Pavanotakarara musango tikarara mapako nana membo tiri mumapako nana membo ndepapi. Vana membo havana kubvira vauya vachirwa hondo kuno kwanga kwari mahure emagwada posto machengedzo amagwada posto vari kuMozambique. Ndo kwavaihura nana Munangagwa vachita vana membo chinomona une mwana naEmmerson Munangagwa. Madhara esaya mukatarisa ane vana nevakadzi vazhinji vakazara muZanu PF ava. Vazhinji vacho vamwe dzimwe nhoroondo hatitorina hedu, but vazhinji vacho vanga vari mahure emadhara aya. Kuzororwa kuti membo kwanga azororwa kwaningirikini membo ningirikini uyo murume akazorora membo kwete chinomona ndokwacho chinomona ndokwake ane kwanga akarorwa kwaGuwi kwanga kuzororwa, but membo une mwana naEmmerson Munangagwa. Saka muya batoriari yaka vanhu vese vari kusapota ED vaya kana mainzwa membo achiti baba vanototonga kusvika 2030 ndi baba zvechokwadi. But vazhinji vakadzi hamuzvizivi kuti vana membo vanenge vachivharidzira chii, vari kudya vachigutazve kuti ave mupawa kudai sakadzirwa naEmmerson pamazuva aDavid yapfika aya. David ndiye aifanira akakambena akarambidzwa akanzi papinda membo hapachapinda mumwe. Hakuzi kuti membo unodiwa kwamutoko, hadivi strike kwamutoko uyawe hure riya gandanga mbavha riyatsotsi. Saka ndoda kutsinira mashoko ataurwa naTraore kuti vanana ningirikini uyo ningirikini uyo Muchinguri, vana Muchinguri matsotsi epolitics. Vana vavo ndo vanhu vari kutobira nyika kana mukataza vana Mutsvangwa. Vana vavo havana kusungwa here paipai nenhau dzeningirikini paipai, but vakasunungurwa vakabudiswa wani. Ndo vanhu vari kubira nyika, vana vamaministers nevana Munangagwa vati matsotsi mahombe vaparadza nyika, vanhu vaya vakabatana nana Tagwirei. Saka muri weZimbabwe tinofanira kubisa zvinhu izvi. Traore ari kutaura chokwadi nawo, ari kutaura chokwadi chaicho. Ende mafi 11 acho anenge atoripo zvokuti gadzi rinonyararisa mai Muchinguri zichembereri mazitsotsi aya. Ndo vari kuabhusa military, ndo vari kuabhusa security, ndo vari kuabhusa army vachikomanda ningirikini siriyo kushungurudza vanhu.